mushangwe. Nyasha dzwanzwa hama dzangu, Mwari wakuchengetei muzita raJesu. So my scripture reading today is coming from the book of Micah chapter 5 verse 2. Micah chapter 5 verse 2. Micah 5 verse 2. Micah 5 verse 2, and I'll read. But thou, Bethlehem Ephratah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of you shall come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose going forth have been from old, from everlasting. This is a prophetic message irikutaurwa na prophet Micah concerning nzvimbo inonzi Bethlehem Judah. Zvanzi nyangwe uri mudiki pamarudzi ekwaIsrael, among the clans of Judah, yet out of you shall come out a ruler. Mazwi aya mazwi andoda ndi adyarike mauri, adyarike mandiri, kuti pane nguva yekuti the surroundings, mamiriro ezvinhu anogona kukupa a wrong mind, kuti andofunga hapana kwazichaenda, una chauchaachieve, hapana chinobuda. The devil wants you to speak zvauri kuona, haadi kuti utaure zvaunoda kuona. The devil wants you to speak zvauri kuona, haadi kuti utaure zvaunoda kuona. Ande kubhuku raGenesis, there was darkness and God said, let there be light. Mwari vari kutaura zvavari kuda kuona than zviri kuonekwa kana kuti zviripo. So I know it's the mind of the devil yekuti urambe uchitaura uchiconfessa negative maringe zvauri kuona. Haadi kuti uve ni mind yekuti upote uchitaura, umeditate, ufunge pamusoro pezvaunoda kuona. Your mind is chipo chawakapiwa naMwari chinocreata zvinhu in the spiritual realm. So in your mind, programa kuti things will be okay. I'll move to new and better levels in life. Zvauri kuona zviripo ndo reality. Zvaunoda kuona zvinoita overpower reality iri kuoneka by faith. So Bethlehem Judah was a small clan among the tribes of Judah. Bethlehem Ephratah, though you are little among the thousands of Judah. So Bethlehem Ephratah kanzvimbo kadiki, karudzi kadiki, asi kari kutakura chiprofita chakakura. Be little among the thousands of Judah, but yet out of these shall come forth unto me who is to be a ruler of Israel. So the surroundings, mamiriro ezvinhu haafanirwe kukurwisa to an extent yekuti unova a victim yekuti zviripo ndo zvaunotenda, ndo zvaunotaura, ndo zvaunokonfesa. Ziva pfungwa yaMwari. Taura zvaunoda kuona. Funga pamusoro pezvaunoda kuona. Nyangwe pane zviri kuoneka nemamiriro ezvinhu. You are like Bethlehem Ephratah. Hazvitadzise Mwari kuita chinhu chikuru mauri. Hazvitadzise Mwari kuita chinhu chikuru chinobuda mauri. Nekuti uri mudiki kana kuti haugamuchirwe. People of God, hear me very well. Nhamo yataita ndeyekuti already mind dzedu dzakaprogramwa kuti kana vanhu vasingakufariri, vasingakugamuchire, zvaunobata zvisiri kugamuchirwa, society chikutarisira pasi, ichokwadi zvekuti hauna kwauchaenda, hapana chichabuda, hapana chichaita. But kuita kwaMwari kunoshamisa kunodai. No matter how small you are, believe in him who can bring greatness out of zvinhu zvidiki kudaro. Bethlehem Judah nyangwe uri mudiki, Bethlehem Ephratah nyangwe uri mudiki, asi mauri muchabuda a ruler. There was a saying yakataurwa kuno kubhuku raJohn naNathaniel achiti kune here chakanaka chingabuda Nazareta. Pese pane kakuzvidzwa nekakushorwa, panongoda kuti pave nemunhu unotenda, unobhilivha, unoziva kuti nyangwe mamiriro azvakaita haatadzise Mwari kana ndatenda kuunza mamwe mamiriro akanaka. The book of John 1 verse 46, Nathanael said unto him,
Can there any good thing come out of Nazareth? Philip said unto him, Come and see. Kune here chakanaka chingabuda Nazareta. It was a saying yaiva common and popular mumazuva nenguva iyi. Asi Mwari ndokubva vasarudza kuti Jesu anzi Jesu weNazareta. That statement alone, Nazareth was a small town. Isina mukurumbira kana chimwe chinhu chakanaka chingatarwe pamusoro penzvimbo inonzi Nazareth. Asi Mwari ndokubva vaita nyasha dzekuti Jesu ndiye anobva anzi Jesu weNazareta. Iye the Redeemer, iye muponesi, iye Savior, ndo munzvimbo maari kubuda. Maiva nemutauro wekunzi pane here chakanaka chingabuda imomo. Kureva kuti nyasha dzamwari hadzimiswe nekuda kumamiriro ezvinhu, but dzingatomira kuflowa nekuda kwekuti mumamiriro ezvinhu mashayikwa unotenda kuti God will make things work. I want you to believe. I want you to confess positive. I want you to speak life. Ndoda kuti utaure upenyu. Utaure zvaunoda kuona kudarika zvauri kuona. Umeditate, ukonfese pamusoro pezvaunoda kuona kudarika pane zvauri kutoona. Ndiwe Bethlehem Efrata, uri mudiki pamarudzi ese ekwaJudha. Asi gamuchira chiprofita chekuti kune zvikuru Mwari zvaanoda kuti zvibude kuburikidza nepakazvidzika nepakashoreka. Mwari wangu ndofunga, let me put this way, haanyanyoita mbiri kana kuti sorry pane ari kufona kuita sekunge ari kuda kutora advantage yekuti chinhu chagara chakanaka kana kuti chachine potential chiri kutooneka kuti chinobuda obvanzi Mwari aita chinhu kuti chibude. Mwari unofarira kuti nyika isina shape, ine rima, iri empty, obva atanga basa. So handiziva your condition and your situation, but chandiri kuchallenge in your mind, in your spirit, is to believe, to trust in him. Ndiwe Bethlehem Efrata, uri mudiki kumarudzi ese kwaJudha, but udiki hautadzise chikuru kuitika. Udiki hwako hautadzise chikuru choda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Chingatotadzisa kuti zvinhu zviitike kusatenda kwako nekuda kwekuti watarisa situation neenvironment wega ukava resistance to the flow of the things of God nekuti waleka faith, trust and believing in him. Ndiwe Bethlehem Efrata, uri mudiki kumarudzi kwaJudha. Ndiwe Nazareta, kumaguta ese kwaIsraeri. Wanga une mbiri yekunzi hakuna chakanaka chingabuda mauri, but ndinofara kuti tinaye murume unonzi Jesu weNazareta. Kune chakanakisa chakabuda muNazareta, kuti Mwari une nyasha haadziviswe kuita zvakakura nekuti arida kuita nemudiki. Bethlehem Efrata, although you are small among the clans of Judah, but out of you shall come out. Out of you shall come out a ruler, a king. Out of you, out of you. So sometimes environment inogona kukunyepera kana kuti vanhu vanogona kutaura zviri negative. Vanhu vanokuudza zvaunonzwa kuti aya ndo mafacts, ichi ndicho chokwadi, hapana chakanaka chingabuda apa nekuda kwemamiriro ezvinhu. There is God in heaven. Believe and trust in him. Something great, something big is coming your way. Kune nyasha dzinoita kuti usimudzirike, dzinobva kuna Mwari, nyika yaramba. Zvinoitwa naMwari, vanhu vasingakugamuchire. Mwari werugare vakusimbisei, Mwari wenyasha vakugonesei. Get this statement. Itsika yawakaipa kuti utaure maringe zviripo. Itsika yaMwari inoda kuti utaure zvaunoda kuti zvivepo. Kuine rima, Mwari havana kutaura pamusoro perima. Mwari vakati let there be light. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei. Baba bigo
A happy birthday to your wife. God bless you. That was his request here. God bless you. My go. Nyasha dzwanzwe makore awe dzerwe muzita Jesu. Amen. Rasina Chilio. God bless you. Sharon Darikwa. Kuda kwashe ruchucha. May the good Lord bless you. Mai wendita pera. Nyasha. Baba Maduro ne muri variseko waskana. Nyasha dzwanzwe kuchengete all the way from Australia. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So out of you, Bethlehem Ephrata, although you are small among the clans of Judah, something big will come out. Ndokuita kwa mngari, ngakutendwe timunamate muzita la Jesu. Amen and amen. God bless you. Amadzangu skwere munyasha mwari vakurwirei, mwari vakuchengetei, mwari vakugonesei. God bless you. God bless you. God bless you. Favor upon your lives. Favor upon your lives in the mighty name of Jesus.